unotidunga hamera uripejomba Kristu watewerewa Jesu wanetivano ofara mzimu unoda itsava tiva familia Thank you. Kazwa isangano jenera Mwari. Pane vamwe vasina kudaira. Kazwa isangano jenera Mwari. Tinoda kutenda Mwari pamangwanani ano. Tichitenda nenyasha dzake dzatiitira nengoni dzake huru dzinogara nekusingaperi. Tichitenda kusanganiswa naMwari. Regai tingoshanyira Bible. Ndichatira kumhanya kuti ndibate nguva tiite nguva diki. Pane angagona kundibatsira kuverenga Bible. Reshona anogona kuverenga. Blessing, hanzi blessing. Chakumbira azondibatsira kuverenga Bible. All right, thank you very much. All right. Tisata pinda mukati meBhayibheri. Ikotarisa munhu ari padhuze newe uchinyemwerera uchimupa a firm African handshake. Handitika? Yeah, unza unongogara nemunhu akangosunga serious. Usapinda mupersecution isati yatanga. Yeah, ingomupawo a firm African handshake. Uchimuperekedza ne-fake smile. Yeah. Vamwe vari kushamisa kuti pastor fake. Ye fake iyo ndiyo yatinoda kutoshanda nayo. Because hakuna smile inoita zvokugadzirwa. Handitika? Yeah, wobva wati hama. Nevamwe vari kutya kutarisa asi mune zvikwereti zvehuku zvisati zvabhadharwa. Iti hama. Hama. Ende wakanaka kana wakagara muchechi. Zvakureva kuti kana asiri muchechi ameno zvazvakaita. Regai tishanyire Bhaibheri. Tichamhanya mubhuku raNehemiah chapter 2 from verse 1 kusvikira pana verse ya 5. Toita mavato toenda kuna 1 Kings chapter 8 tonoverenga mavhesi maviri matatu aripo ipapo, then tojamba toenda pana Daniel chapter 6 verse 10 ndo patichapedza tiri. Inoti kudii Nehemiah chapter 2. Ngotarisa munhu ari pedo newe kana ane Bhaibheri, kana asina unongodzungudza musoro kuti zviri pano zvakaoma. Unongotarisa wivhi iri mumusoro nekushayiwa Bhaibheri wongodzungudzawo. Unongotarisa type yefoni iri kushandiswa nekushayiwawo bhuku. Wongoti vaudze muudze kuti ende makashinga. Makashinga. All right. Chapter 2 pana verse ya 1. Inoti kudii? Yeah? Verse ndera 1. Inoti. Son. Yeah? Negore ramakumi maviri ramambo Atashasta. Uyai kati tiparidze tose. Inoti. Verse ya 1 again. Verse ya 1. Yeah? Zvino nomwedzi weNisani negore ramakumi maviri ramambo Atashasta. Yeah? Panguva yaakanga ane waini pamberi pake. Yes. Ini ndikatora waini ndikaipa mambo. Yeah? Zvino ndakanga ndisina kumbopunyaira pamberi pake. Dowa. Verse ya 2. Verse 2. Ipapo mambo akati kwandiri, Yeah? chiso chako chinopunyaira neiko zvausingarwari? Yeah? Ichi chinhu ishungu dzomoyo kuna mambo. Ichi chinhu ishungu dzemoyo chaidzo. Yeah? Ndikatya kwazvo. Yeah? Ndikati kuna mambo, Yeah? mambo ngaararame nokusingaperi. Yes. Chiso changu chingaregereko kupunyaira Eka. kana guta iro rina marinda madzibaba angu ravadongo. Yeah? Namasuo aro atsva nomoto. Yeah? Ipapo mambo akati kwandiri, Akati kwandiri. unokumbira iko zvino? Chaunokumbira. Ndikanyengetera kuna Mwari wokudenga ndikati kuna mambo, Eka. kana mambo achifara nazvo, Yeah? kana muranda wenyu awana tsitsi kwamuri, Yeah?
ndinokumbira kuti munditume kwa Judha Yeah. kuguta ramarinda amadzibaba angu ndindorivaka. Thank you very much. Mwari ngaakombore kudzidza kweshoko rake. Nehemiah ari kuinda pamberi pamambo. Ende achienda pamberi pamambo musakangamwa kuti havasi kumba kwavo. Vari kuexile. Pavakanga vamboudzwa kuti kuchandogarwa ikoko for 70 years. Israeri aitakatadzira Mwari punishment yavo vaisangana nayo. Mwari ndobva avaudza kuburikidza na Jeremiah kuti kamitiro kamuri kuita kane mubhadharo uri pamberi apo. Ndobva vauya maBabylonians, ndobva vavatapa vakavatora vakaenda navo kuBabylon. Ndobva vaenda kuexile, ndobva vanogara ikoko kuzadzisa chiprofita 70 years variko. Zvikanzi vachinosvika ikoko, vaJudha vakanga varisiri vanhu vokutamba navo. Vainotanga kundoshandira pamapositions epamusoro. Uyu Nehemiah zvinonzi vaitosevha madzimambo variko kuexile ikoko. Ukaverenga futi vana Daniel vasvika kuBabylon ende vanonzi vakaenda ikoko vachiri vafana vechidiki 17 years of age vachiri maambassador. Vakandosvika vakamirira Mwari variko kuexile. Zviri very very possible kundomirira Mwari uriko kuSouth Africa. Pasina mubereki, pasina elder unokuona uchiziva kuti kudenga uko kuna Mwari. Saka zvinonzi vakandosvika vachindopiwa mapositions epamusoro because vanga vari vanhu vaMwari even vari kuexile. Saka zvinonzi neBhaibheri papfungwa yatiri kubva kuverenga, Nehemiah nerimwe zuva ari kundosevha mambo. Vari kupalace uko hakusi kugeto uku kwaiva kupalace. Achindopa mambo chikafu chemhando yepamusoro. Uko hakudliwi zviripo, kunodliwa zvavanoda. Uko hakuchekwi huku mapisi 72 uko kwatiri kutaura uko. Unogona kudla full chicken uri 1 ukasanetsa zvedu zvekunyora mapatsi ehu kuti A, B, C, D, E, F. Ukadla F pamba hapaiti rugare kuti F wadliwa nani. Ndezvekukweshera. Umu mama kagarwa zvakanaka. Mamusingamwi madrink anodilotwa anoguma apa mamdrink. Umu maimwa mapesenti. But zvinonzi Nehemiah rimwe zuva achirarama upenyu hwakanaka ariko ikoko. Anzi nerimwe zuva unosvika pamberi pamambo achisevha mambo. Anzi mambo ndokutarisisa chiso cha Nehemiah. Ndokuona kuti chiso cha Nehemiah musi uyo achina kufara. Ndokubva mambo abvunza, "Nai Nehemiah, ndinokuziva iwe, you are a happy man. But today it seems things are not okay." Zvikanzi achipindura kana mateerera Bhaibheri rati iye akapindura akati, "Mambo, ndingagofara sei? Hongu ndiri panapa. Hongu ndiri kudla mandodle chipi. Hongu ndiri kudla zvese zvinonaka whatsoever izivilivoko hameno mazita ungazvitumi magunanzi kana ungataura sapatina hameno. But chinhu chimwe chete chiri kundibira mufaro inyaya yekuti kwandinobva things are not okay." Zvikanzi chiiko nhai Nehemiah? Nokuti ndiri kuona kuti chiso chako chinorodza kuti une shungu dzemwoyo. Zvikanzi of course chikafu ndiri kudya. Of course hembe ndiri kupfeka maoriginal. Handipfeki hembe dzisina mazita. Ndiri kurarama a luxurious life. But pane chinhu chimwe chete chiri kundigwadza. KuJerusarema kwandakabva ndakasiya guta raMwari raparadzwa. Nemasuo eguta akatsva ese nemoto. Nehemiah paari kutaura kuJerusarema une zvaari kutaura zvaasina kutaura. Nokuti kuJerusarema rakanga riri guta raMwari. Ndopavaitiwo kana kwaitwa mapassover vaibva kunzvimbo dzakasiyana siyana voenda kuJerusarema kundoita passover. Kumwe kwese kwaingova namasinagogu. Temple yakanga iri kuJerusarema. Saka vaiziva kuti muJerusarema ukavona toinda kuJerusarema takuita zvechechi. Kana ukanzwa even nevaimbi vekwedu vachiimba number 238 vari kupinda muJerusarema itsva arinda kutangira riridzva but pane repanyika sharo. Saka patinotaura zveJerusarema tiri kutaura zvine chekuita neworship. Zvikanzi Nehemiah wanga akasuwa. Ndobva ati ndingafara sei kana guta ramadzibaba angu rakaparadzwa rikatsva nemoto. Pavakabva uko zvinonzi Jerusarema rakapiswa nemoto kusanganisira tembere yaMwari
yanga yatsva nomoto. Tiripo here chechi yaMwari? Saka Nehemiah paakaenda uko, zvinhu zvaingogara zvichingobhoila mukati make kuti of course ndiri kuno ndiri kurarama zvakanaka, but tembere yakatsva nomoto. Saka kana Mwari oda kudzika, isaizviziva kuti unodzika paJerusarema atotaura naye. Saka mazuva ano ari kudzikira kupi? Iyo tembere yakatsva. Ingotarisa ari pedo neoti saka Mwari ari kudzikira papi? Ndo nyaya yagwadzisa moyo Nehemiah. Izvozvi chete kungofunga nezvekuti chechi yakatsva. Ende waizviziva kuti mutembere imomo yamo ndo maiva neDhishekaina glory, ndo maitwa vana day of atonement, Israel achiregerekwa. Ndo zvinhu zviri kumurwadza kuti of course I have got everything I want, but what about the temple of the Lord? Ndobva mambo amutarisa akati idzi ishungu dzemwoyo. Zvikanzi kana mungagona kuzvitendera, nditendere ndidzokere kwaJudha ndimbonoita rebuild guta ramadzibaba angu. Ko nemhaka yei Nehemiah ari kunetseka mukati memwoyo pamusoro petembere iyi? 1 Kings chapter 8 manya muverenge uye panapa tinzwa kuti nemhaka yei Nehemiah anetseka ari mudiaspora, anetseka aripo akafunga. Chii chaita kuti Nehemiah anetseke? 1 Kings chapter 8 verse ya 30 inoti kudi Solomon paakapedza kuvaka temple, tembere yapera kuvakwa, zvinonzi akaunganidza vanhu vose, vaprista navaLevhi nemakwaya, ndobva ashedzwa, ndobva vauya kuzodedicata tembere yaMwari. Zvinonzi pakaimbwa. Vapedza kuimba, Solomon ndokunamata. Vapedza kunamata, zvinonzi pakadyiwa. Tiripo here sangano raMwari? Kuri kucelebrate kuti imba yaJehovha iri pakati pedu. Remember pana 25 dzaExodus, Moses achitaurirwa naMwari, udza vana vaIsraeri kuti vandivakire sanctuary so that I may dwell amongst them. Ndine shungu dzokugara pakati pavo, ndichiona zvinovanetsa zveupenyu hwavo, but handingodziki ngavandivakire something. Kwai kudi ndoda munamato waSolomon. 1 Kings chapter 8 verse ya 30 munamato waSolomon achidedicate temple. Kukumbira kwa muranda wenyu nokwa vanhu venyu vaIsraeri kana vachizonyengetera vakatarira kunzvimbo ino, nonzwai henyu iko kudenga kwamunogara. Hallelujah. Zvino kana mukanzwa muvakanganwire henyu. Dowa dzikai nayo. Verse ya 31 kana munhu achinge atadzira waanogara naye, akapikiswa mhiko akauya akapika pamberi peatari yenyu imba ino, inzwai iko kudenga muite, mururamisire varanda venyu, mupe wakaipa mhosva arogwe pamusoro pomufambiro wake, asi mururamisire wakarurama apiwo zvakafanira kururama kwake. Verse ya 33 kana vanhu venyu vaIsraeri vachinge vakandwa vakundwa navavengi vavo nemhaka yokuti vakanga vakutadzirai, kana vakadzokerazve kwamuri vakatenda zita renyu vakanyengetera kwamuri nokukumbira muimba ino, inzwai iko kudenga mukanganwire zvivi zvavanhu venyu vaIsraeri, muvadzosere. Verse ya 35 kana denga richinge razarirwa, mvura ikasanaya, nemhaka yekuti vakanga vakutadzirai, kana vakanyengetera vakatarira kunzvimbo ino, vakatenda zita renyu vakatendeuka pazvivi zvavo, nokuti munenge mavarova, inzwai iko kudenga muvakanganwire zvivi zvavaranda venyu nezvavanhu venyu vaIsraeri venyu nezvavanhu venyu, nokuti munovadzidzisa nzira yakanaka yavanofanira kufamba nayo. Verse ya 37 Dowa kana nzara ikavapo panyika, kana dende rikavapo, kana nyunji nokuuva zvikavapo, nokuvhuvha zvikavapo, nemhashu nehonye, kana vavengi vavo vakavakomba panyika ina maguta avo, kana nyatwa kana hosha ipi neipi kavapo, kana munhu upi noupi, kana vanhu venyu vose vaIsraeri vakanyengetera, kana kukumbira, mumwe nemumwe achiziva kutambudzika kuri pamwoyo pake, akatambanudzira maoko ake kuimba ino, inzwai henyu iko kudenga kwamunogara mukanganwire. Inda pana verse ya 46 undozora uri ipapo. Verse ya 46 ngomira ipapo mbogara mbijana ipapo isa verse 46 chigumwe woenda pana Daniel chapter 6 verse ya 10. Solomon ari kudedicata tembere yaJehovha, yapedza kuvakwa,
yaiswa zvese yakudedicatwa yakuiswa maoko aMwari. Manzwa here prayer iri kuitwa naSolomon. Zvikanzi Mwari, ndine munyengetero wakamira wakadai. Kana vanhu venyu ava vakakontributa pakuvakwa kwethis temple, kana paita challenge mukati meupenyu hwavo, vakawirwa namatenda, vakavhuvha, vakaita nzara, kana kuti mvura ikaregedza kunaya, ndine munyengetero umwe chete wandiri kutaura Mwari, kuti kana zvangogoneka chete kuti vasangana namachallenges akakura kupfuura simba ravo, kana vakangotendevuka chete, vakangonamata vakatarisa towards this building, imupindura kunyengetera kwavo. Chechi mwa muna kundinzwa, ndiri kutaura ndega panapa. Kana vangonamata chete, vakatarisa to this place, imi Mwari, you are forced to answer their prayer because they have done something for you. Saka mukasava pindura zvoro kuti effort yavakaita haibatsiri. Aumana chechi ngaipere, idedicatwe, so that kana tonamata matambudziko akatirova tinongoti Mwari rangarai hwindo rangu riri kuchechi. Matambudziko akatirova titi Mwari ndiri pamatiles aya muri kuti kudii. Unozana usina zvauri kuitira Mwari unoshaura kuti womudza kuti kudii. Kuti rangarai zvakanaka zvandakakuitirai Mwari okubvunza kuti zvipi, unosvinura ukadzokera kumba kwovata. But do something for your Lord, so that this dedicatory prayer inoshanda. Nemhaka yekuti kune munhu akanditarisa panapa ane vamwe vana vasipo panapa vakarara pasi pebridge akastika namadrugs, but tiri kunzi tarohwa nematambudziko akaita seiwayo. Kana tadedicata imba ino tichabvunza Mwari kuti saka mwana wangu ofira madrugs here saka isa ceiling pana. Tichabvunza Mwari kuti saka mwana wangu ongoroorehwa kungochinjanisa varume here kuti apamba game park, chimwe choera shumba, chimwe shoko, chimwe gudo, chimwe zhou, pamba kuti pa game park. Ita nharo naMwari kuti as we finish this place, we are going to pray tiri panapa kuti Mwari, ndaneta nokungoperekedza muchato wavamwe, ndakumbodawo wanguwo. Kana wakagara padhuze nemusikana ingomza kuti pedzisa imba uchate. Vanhu vaMwari, regai ndikuudze chinhu ichi. Kunonoka kuipedzisa, kunonoka kupedzisa mabreakthroughs edu. Our God is faithful pazvinhu zvake. Hakuna akavimba naMwari akanyadziswa. Ndinongomuchembero kwedu unondiitira zvakanaka. Vanoti vakura, but vane secret one yavakadiscover yaMwari, yekuti when it comes pakuvakwa kwemba yaMwari havadi zvokubetsegwa. Hapana hanzwa apa. Ndozi vanoti kamembida kuita zvemudeme zvemadhora aiwa neuchiri kure. Kana wakuhwisisa Mwari uyu haudi kudanikwa muparidzi kuti azokuvhundutsira. Kana wakunzwisisa this God, iye akataura pana mapisarema paya 24:1 kuti nyika ndeyangu nokuzara kwayo, haugumi vanhu unoti Mwari ndichamira saJoshua. Kana vangaramba vese asi ini chaipedzisa. Handizivi kuti ndichaipedzisa sei, not by might nor by power but by his spirit. Saka muchembero iye anoti akaenda kuSouth Africa kundoona vana vake, unotanga asvika pachechi otarisa kuona kuti chii chiri kushota, akaona kuti mabhenji haachaiti. Paanoendawo kunosvika achitenga mabhenji, odzoka oisa mabhenji. Timu inotaurisa kazhinji ndio isina zvainoita. Vanodi kutanga vatibudza kuti mabhenji haachaiti, haungotengizve. Ivo havatauri, vanongoita vakanyarara. Muchembero nyangwe akagwara hafi. Munogona kuenda kunomuona modzoka makabereka mavoko mochiti Mwari vachaita kuda kwavo. Haimoziva kuti neminamato yedu atoitira vagwere. Kwai Mwari itai henyu kuda kwenyu, kuitira kuti akafa toti Mwari aita kuda kwake, akapora Mwari aita kuda kwake. Saka tine masisitemu ekuti katasvika tonamatira vanhu Mwari itai henyu kuda kwenyu, murandakadzi wenyu. Ukaona oita senge oda kufa, ndo paanotowedzera manje. Saka ndaiguma muchembere ndoti naye muchembere chimbondiudzaiwo secret yenyu iri pachii. Kwai ndinongoti pandongoti ndikaenda kuSouth Africa ndoti Mwari mabhenji. Kwai ndikangwa kidney yangu ita sei ogwadza ndoti Mwari mabhenji. Inonetsa kuti amene kai, because unozama kufunga kuti Mwari ndombudza ichii.
pane umwe anoti, pastor, takazviudza kuti this church handidi kubetserwa nemunhu, toda kuivaka ndiri 1 nemurume wangu. Ndobva vaivaka vakapedza, vakaita zvese nokuipenda, vanhu vakazongoya vopinda. Saka vakaita challenge yekidney, ndobva vaoparetwa vakabviswa 1 kidney vakasara ne1. Saka ndaivabvunza nchiti, ko nhai mama, imimi how are you surviving ne1 kidney? Zvikanzi no, haisi nyaya yekidney, kidney yangu iyo yandakavaka apo. Hausati wamunzwisisa Mwari uyu. Saka hanzi ndinoita imwe time ndinonzwa pain because 1 kidney iri kuremerwa. But panguva ndinonopinda muchechi, ndinosvika ndotanga kuti nhai Mwari, kidney yangu iya iyi yandiri mairi muri kuti chi, muripo here vanhu vaMwari? Kuinvestira muna Mwari hakusi kupusa, pane zvatinenge taona, hakusi kubatigwa. Unoziva Satani zvaanoita, unoti pakafungwa kuti kubatigwa, muri kudlerezegwa, hakusi kubatigwa. Formula dzaMwari dzokubudirira inonzi multiplication by subtraction. I make sense. Zvino zvando wakatengera mukomana wako zi3 plus keke rakaiswa chilogo cheMan City, ukadi ani wakangorangwa waita izvozvo. Why can't you just do it for the Lord? Unorambwa nekeke 3 plus kudai. Saka Solomon pari kunamata aruti Mwari, vana venyu vane madambudziko. Pavakavaka this church they were sacrificing. But munyengetero wangu ndewokuti pavachanamata vakatarisa kuimba ino, madambudziko avo ngaapindure nezita raJesu. Nevamwe vari kutatarika neutano panapa, ari kuenda kuchipatara, ari kuudzwa kuti hatina zvatiri kumboona, but muviri uri kurwadza. Vanongoti nhai Mwari, handizi kuti ramangwana ndichafuma ndiri mupenyu here. Let me tell you one thing, Mwari unorangarira zvose zvamuri kuita panapa. Let's finish this work. Kwai kudi pana verse ya 46. Verse ya 46. Inoti Verse ya 46. Ya? Inoti. Kana vakakutadzirai, in bracket nokuti hakuna munhu usingatadzi, mukavatsamwira mukavaisa mumavoko avavengi vavo, vakatapwa kunyika yavavengi vavo, kure kana pedyo, kana vakazozvifunga kunyika kwavakatapirwa, vakadzokazve vakakumbira kwamuri panyika yavatapi vavo vachiti, takatadza taita zvakaipa, taita zvisakarurama, kana vakadzokera kwamuri nomwoyo yavo yose nomweya wavo wose panyika yavavengi vavo vakavatapa, kana vakanyengetera kwamuri vakatarira kunyika yavo yamakapa madzibaba avo, kuguta ramakatsaura nokuimba yandakavakira zita renyu, inzwai henyu kunyengetera kwavo nokukumbira kwavo, iko kudenga kwamunogara. Muri kunzwa here Solomon? Zvikanzi Mwari, ava vanhu ndovaziva vane musikanzwa ende vanovhura hombe kazvavabata. Kumabasa kwavanoshanda nemasekretari vanoita zvinotyisa. Mayuthi ndoaziva, vanonyepedzera kuimba shwele muchechi, but kana vabuda simba ravanaro pakuimba ndo ravanaro pakutadza. Ukaona chiti shwele shwele nkosi, akabva nemurume womunhu kuloji madeko. Solomon ari kuti ndozviziva vanovhura hombe, but kana zvaitika kuti vaita saizvozvo, vatapwa navatapi, vaindiswa kunyika dziri kure, variko ikoko. Achechi ndiri ndogamani, variko ikoko nenyaya dzavo idzodzo, vakagona kungotsvaga location yechechi ino, vakatanga kunamata vari kwavari ikoko. Muvaitire zvakanaka. Pana kamboti gwere zvakanaka, chapter 6 verse ya 10. Chapter 6 verse ya 10. Hallelujah. Zvino Daniel wakati anzwa kuti runyoro rwaiswa zita ramambo, iyo akapinda mumba make muBhabhiloni. Zvino mahwindi ekamuri yake akanga akazarurwa, akatarira kuti rweJerusarema. Hallelujah. Akafugama namabvi ake katatu nezuva, akanyengetera nokuonga pamberi paMwari wake sezvaisiita. Muri peri vanhu vaMwari. Chapter 6 ya Daniel, variko kuBhabhiloni. Daniel paiswa chirevo namambo, zvikanzi vakatsvaga mhosva pana Daniel kunze kunoiwanira mhosva pana Mwari wake. Zvikanzi uyu hatina dzimwe dzatingamubatira, uyu totoiwanira panyaya weMwari wake. Vai Daniel ndobva ati kanazve tine mutana akambonamata anonzi Solomon. Paakanamata pachidedicatwa temple, akati kana tatapwa tiri kunyika dzekure, tikangogona kuloketa kuti Jerusalemu iri kupi,
tikatarisa ikoko tikatanga kunamata Mwari unotinzwa. Ende iyo prayer yakaitwa naSolomon ndio yakandoseva Daniel mugomba reshumba. Yaitiwa pa dedication yetembere. Muripo ere vanhu vaMwari. Minyengetero ichaitwa muno muchechi neyapera inofanirwa kurangarira vana vari kudiaspora. Iye zvino kubva zvainda unei handimoza kuti takusvika muna December inoivona timu ichidzoka paJoni dzechingoti mara ne dzakachona hadzitori nei kudzokeresa mara ne haskis ne mara ne chabuda 10 years ari paSouth Africa pa asi hanana pokugara mara ndakasvika parutenga magrosari acho anongobiwa parutenga po paya kuti wanga aburuka achitei iye akakwira straight bus paya ndakasvika parutenga paya dzechingovunza mareti pareti rinongamumira rand to US kwamwa achipopotera 100 rand anongasange 1000 US $5 usati kani varingoshandira zvakatukwa kusvikira tapedza imba inototi Mwari tine vana vari paAustralia tinovavona vachisa mastatus emapicture vachiti day well spent vari panyanza but vachiri kurenta kavadzoka kuno. Ende madiro avanoita kuenda kunde kudenga ndezvekuti vakonewa kupanyika pana madiro avanoda kuita ngale nyange vachimba ngale yatsona kuti vanhu vada kutoinda kwai ngale izvo dzakana stand. Mwari anofanirwa kuti ipere chechi ino inofanirwa kupera idedicate tiite munamato waSolomon akanamata Daniel ariko kuBhabhironi Mwari akandomugwira mugomba reshumba. Membozviziva kuti vana vedu vari exposed especially kuzvikoro kwavari. Mwana wako unodzidza nengochani. I was invited kunoparidza pane chimwe private school ndakakuhirai ngoni vanhu vari panapa kukuhirai tsitsi tivabereki vana vanoziva here pastor pray for me what is happening zvanzi muri kuona room mati wangu watogara nayo musikana ndaitaura ari kunditi ngatidanane then ndobva ndati saka iwe uri kufungei zvikanzi I'm still thinking about it. Tarisa kagara pedo noti chechi ngaipere tina matetisitse kuna Mwari. Chechi ngaipere. Pane a dedicatory prayer chaitwa panapo. And that prayer, how I wish achainamatira ndiche zvokumuudzira zvokunamatira. Kuti vanhu vaMwari vane zvinorema. Vane varume vari kunze kumabasa. Vari kushanda 24/7. Vamwe vari ku UK unoshanda mabasa 15 but haasi kugona kana kutenga kana anything. Zvino zvari kutobvunza bhara raakasiya 1999 bhara kwai bhara rangu riripira here torai picture kuita video koye kuti aone bhara sofa rakareka kudai yatsoona kuti hapana zviri kushanduka panotoda kuti Mwari aite nyasha but tine pokuisira Mwari pakona. Mwari uona imba yenyu yakapera chirangarewo vana vedu vari kuzvikoro taneta nema-MP munhu padheni dzakapedza dzine degree mdara ikwedu mdara inonzi frambopology takaita module 6 komari 0 pinza rwako mohomwe kubata chitsva dzakana senti dzakachona dzakawa musi wevhale dzechingoti murandakadzi une zvanotaura papeji 261 Adventist home zati hadzamari eice cream sati asengaudi kuchata iwe wakatozviona musi wanga uri mumosquito net wakati wasenge uri muvheili ukatozwawo rumwe nemosquito kuti aiwa kana ndichipo usati zvaita ndotoda nyasha dzaMwari kuti zvibude izvi. Mamarriages amazuva ano akategwa nematanda akavora ukavona une marriage chiri svinu kudai songoza kuti dzingori nyasha dzewedenga anoda kuti tianamatire musi unodedicata kuti Mwari mamarriage muri kupisa pane umwe pastor don't tell me about marriage is a scam. Are you sure marriage is a scam? Uzati kadi zviri kurwisa nomuvengi chinhu chimwe chete chaita kuti zvive safe is the hand of the Lord upon it. Vana vedu behavior dzacho imi muri kudotarisira muroora muri kuda kutoudziwa muroora mukomana tiripo here vanhu vaMwari. Solomon must come and pray for this house kuti Mwari tine vana vedu vari kunze uko variko ikoko ngavarangarire kuti kune imba yaJehovha ende mutovaudza vana venyu vari kunze kuti vanangu musapatsana natenzi ndiye ane zviro zvese
imba ino haingaperi ino tine munhu ari kuAustralia achibvunza kuti papi, what have you done? Wakaenda seiko ikoko? Ko musointerview wachona nechirungu chawakataura nebasa rawakazopinda zvipindirani. Chirungu chaakataura musointerview nyatsoona kuti vakomanaka kuti I love job. Mwari wounzwa nyasho tichipinda. Uri kuenda karova chirungu isingaiti. No. Mbabudza kuti muriko kuAustralia ikoko because of the grace of the Lord. KuCanada makasvitswa nenyasha dzaMwari. Ingadai plane yawakakwira from Canada to New Zealand yakaperera mumhepo. But Mwari akaichengeta nemhaka aida kupa simba rokuti ushande imba ipere inoyi. Tiripo here vanhu vaMwari. Hapana chinhu chatingaita chiri outside Mwari tikakunda. Nhamo dzese dzepanyika tinadzo nguva dzese, marenzi tinawo nguva dzese, fees tinadzo nguva dzose, but basa raMwari iri ndozvichagara nokusingaperi. Tiripo here vanhu vaMwari. Garai pasi munhu waMwari. Ndokusaka Nehemiah akabhoila pamoyo achirangarira prayer ya Solomon kuti kana vanhu vakanamata vakatarisa kune imba iyoyi minyengetero yavo ngainzwike. Saka imba yacho nani payakatsva vavotarisepi manje? The power of the presence of the Lord in the temple. Tiripo here sangano raMwari? Tikazvita Mwari asipo hatikundi. I know tine zvokuita zvakawanda, but ngaiperei titotanga kugamuchira madomwe panumber 22. Korisa ndati utoenda panumber 22 titonamata tiri papo. Otherwise kudzvara chadyiwa hapana. Kudzvara ango kachinjasa mbeu chadyiwa hapana. Nohwatsitsi maimbozviziva here kuti vanoita zvemarituals asiri aMwari vanoita make sure kuti vanopleasa zvimwari zvavo. They can do anything to please their gods. What about us? Isu vanengirozi dzisina kudonha, n'anga dziri kushandiswa nengirozi dzakadonha kana dzichibudirira. Ko vanengirozi dzisina kudonha vanofanirwa kudii? Kana vanoromba nemweya yetsvina vachibudirira, ko vanoromba nemweya isiri yetsvina vanofanirwa kudii? We need to finish the house of the Lord so that we claim our blessings. Mwari taita pedu. Zvinokaenda kuchibunda chako chinoisa murombo. Zvibagwe zvotumbuka zvakadai. Zvibamunini zvezvibagwe zvimadhikoni zvakadai. Chinoita bagwe rimwe panapa. Mumunda men'anga muchiita mabagwe ane vana 4. Mwana wako kudofora 3 use 5 use 4 use and you ne 5,000 US fees yaunobhadhara. Unyatsoona kuti kana sizvoka une kusiri kugadziriswa unopindira pai chechiwe. Nonga mwana ungatadza kufoila Mwari wako uchimugadzika pasi pesheti. Aiwa kana Mwari mablessings enyu makata kuti takazviona. Solomon haana kana hondo dzaakarwa wangu vakachecha kazorora, waidya zvaanoda, achipfeka zvaanoda, achivata kwaanoda, vanhu vachimuya kungonzwa mukurumbira. Ukaiverenga chapter inoti Solomon paakanamata wakati Mwari mukurumbira weThis temple uchasvika ivi nekuvahedheni, ende vachamuya kuzoona kuti pabudiriro 4 pane chechi ine mukurumbira. Pamwe pachona it's not all about God. Pamwe pachona toda kumboitisa Mwari wedu mukurumbira kuti tisati taverenga chimiro chavakafa munhu angoti hakuna vanhu vangapindira muchechi yakadai vanganyepekwa. Mukurumbira hatingakundi uneva paTower of Babel vaida kuzvitsvagira mukurumbira. Iyi mukurumbira unofanirwa kuna Mwari because imba haisi yemunhu yaMwari. Notengesa bhero hapana nazvotengwa. Varangangobvunza mapuraisi zvakanaka vachindotenga zvakatoshata pfuura zvako. TiMwari kana ndakumbokuchallenjai timboita something. Ndakasvika pane imwe chechi iri building day, ndakati dei Mwari atipa this spirit vachironga iri crusade. Zvikanzi guys toda kuita a powerful crusade. Todini vanhu vakaropafadzwa naMwari vanoita makwikwi havakurenkewi sezvigayo. Umwe ndobva asumudza ruoko akati food yemutauri for
for 2 good weeks, take it on me. Uya achipedza umwe ndobvasumudza akati kunogara vatauri kuloji, take it on me. Umwe akati aiwa musandipedzera asikana moda kudla moga, zvikanzi ndege ichakwidza group kuzoimba panapa, take it on me. Umwe akati aiwa vasikana kwendivo ndodivo, ndichatakura vanhu vose vanda kuuya zvikanzi vasikana kweinivo. What a spirit! What a spirit! Fighting for my blessings with Mwari. Maitiro atinoita pamikando aiwa zvatingareki kuzviita pabasa rei, kugwirana vakomana tisingagwirani basa raJesu, kuita mbiri yamakuhwa mugrupu tisingaiti mbiri yokuti Mwari basa raMwari haringafiri mumavoko edu. Not with budiriro 4, not with us. No, Mwari want to claim my blessings. Nari paunononamata uchibva panapa uti Mwari ndiri kuclaima marriage yangu yakaputsika ndakamira pamatiles ari mumba menyu. Mwari, I'm claiming my health, ndakabata window rakapinda mari yangu pani. But do something. Hamutibatiri Mwari, makativimbisa zviri mushoko renyu izvi. Solomon wakazvinamatira izvi, toda kuzviona. Hei yapera chiitai tione. Vari pere masikati ano vanoti Mwari ndibatsire, handidi kuti uzviite nokuzvimanikidzira. Samanikidza Mwari hasvini vanhu, because nyika yose nokuzara kwaende zvake. Vari pere vanoti Mwari mandide nhamoyo, we want to finish it. Kana takamboita zvihombe tinemwe, toda kupedzisa tinemwe. Kana varipo vakadaro kuti Mwari ndine zvimwe zvinhu zvandainamatira, handichadi kunamatira izvozvo, ndakuda kuita kwenyu, ndimboona tamuiti kwangwe. You are suffering, une chirwere chakupedzera mari kumadokta. Ita covenant naMwari kuti mari yainda kumamedical bills angu, imwe yacho yakuinda kusiliki, imba idedicatwe. Toda kuinjira zvikomboro zvevana navazukuru. Come, just walk up front. Manditwa chechi, kana usina shuwa na Mwari usauya. Unofamba uri bita uchiti takaita tinozviona. If you are doubting this God, remain where you are, remain seated. But vanoti haiwaka ndakapunyuka paaccident, handiudzirwi nezvaMwari uyu, try it and test it. Toda kumupa mafuti zvii zvasara. Where there is a will, there is a way. Come, yatinamate. Kana pane chinhu chandinoda kunamatira nhasi ndechekuti next time patosangana Mwari, kana vanhu vakasava nematestimony ini makutondinyaradza. Mwari, vanhu ava vakasava nezvokutaura vapedzisa imba yenyu, mandinyaradza nokusingaperi. Kana pane chinhu chandinoda kumiririra ndechekuona disappointment yaMwari. I have never tasted God's disappointment. Never. Nganotangira panapa, nganotangira panapa. Vanoda kudena Mwari uyai. Euta, ndozvinhu zvinonotsvagwa kuziko izvi zvinhu zvinonotsvagwa kuvakomeri venguo tsvuku zvandinoda kutonamatira panapa. Izvi zvinhu zviri kubaka kwavanhu musoro vachidhisiwavura kwamasvosve zvandiri kutonamatira panapa. Come, I want to pray for you. Swenderei kuno. Handisi kukuvhundutsirai. Ndanditauri Mwari wokunzwa. Amuona. I have seen this God walking. Ndosaka David achindorambira hei. Muwe kutapira kunoita kushumbira Jehovha. Vandakuravira uyai. Ari pastor. Rosa hapana chinhu chinonyadzisa nokuisa murombo nekungovawo chiri kutaura zvematestimony zva1961 pawakazvagwa uri primicha uchiti waigara mubhotoro for 2025. Mwari ana zvakakuitira here 2025. Iye pano patoda kutodereba Mwari mukuwanikwa vanoshanda vakakubleswa. Kana Satani anga akabheja kuti hazvitengwi, toda kuzvibhureka nezita raJesu. Matestimony
red rose chene kwete kundoromba. Hatiromberi zvinhu izvi. Kana tichiromba tinorombera muzvinhu zvake tizvivone. We are tired nokuudza kuti Mwari uri uko, Mwari uko. Toda kumuona when this building is being dedicated. Want to see it. Nongogara zvisikambisika kubhara madhokta wachinja zvizvo zvawakuda kutoenda kuIndia. No, that major operation denga rinofanirwa kuistopa for the sake of this building. Iwe kausingadi kusiyana nazo. I'm about to pray. And hautaura vane ma100,000. Handisi kutaura ma700 years. As little as $1. Every dollar counts. Mwari ndichaita apo ndinokwanisa. Iwe muchindibatsira. Even nevana vadiki. My little brothers and sisters, adventure pathfinders, join us. Want to pray for you. Kuti Mwari ndichauya nedhora rangu kuimba yaJehovha. Rimwe gore ndakadamwa kunoparidza kune imwe camp meeting kuGweru. Kamwe kamukomana ndobva kasumuka pacamp meeting offering. Kaka nevabereki vanga vakashaya. Saka kasigwa mombe. Kaiva neudofo. Udofo unosemesa. Ndobva kati Mwari ndambokutestai. Kwandu zvakataura here pana madakani. Tidze muoneka. Nyaya inofira pakusati woda kumuidza. Unofa uchimbozikiza uchidai. Kai Mwari ndakutestai. Grade 6 long back. Zvandida kumutesta Mwari wacho iye. Ndawa neudofo. But pamombe dzandakasirwa navabereki. I want to give you one of them. Ngaipinde mubasa. Mwari uyu Mwari uyu handingamunyarari. Uyu Mwari uyu unofa nemakabheji nemachanisi samusunda uyu. Unofa kuhwa zvinonaka. Unohwa kunhuhwirira pachikeni inoti ubama. Uyu Mwari uyu. Ndakasumuka zvikanzi ndautenda Mwari. Ndakasumuka ndikaidza Mwari panapa ndikamupa mombe. Pane dzandakasigwa navabereki. Ripoti rangu ndinaro panapa. 6 units. Aigara chita ma39-38. 6 good units. Sarega vana vachindofura iona Mwari unodai. Do something not for the church, not for the pastor. We are not doing this for conference. What is conference before God? We are talking about God and you and your family and your health and your finances and your marriage. Mwari da kutestai. Ndikozotaura rimwe gore. Ukozopa iri nhoroomo. Day racho nana I wasn't prepared for it. Vandangoti regai ndinde mberi. Tindoona kuti Mwari unoita sei. I want to do something for his work. Ndakunamata. Padenga ndiri kunamata. Ndauti udze Mwari nyaya yako. No marriage yako haina kuchipa hiyo. Haina kuchipa. Baada wakadzokera kumusha kwenyu kare. Baada ati Mwari ambosumuka ambonyaradza mafungu. I know your health is deteriorating every day. But as I am praying, iti Mwari ndakuita something basari. Ndoda kumboona Mwari mukasazviita ndakusiyana nemi. Leave it. Handizviiti foot. Mwari kana ndikasarorwa ndamboita something finish this. Ndicharamba ndichikubvunza kuti why? Because makati tikuidzei. Tichamuisa pakona neshoko rake. Iye ndiye akazvitaura meno taizvitaurei. Isu tichamuisa pakona neshoko rake. What about my kids? Ndingaita vana vanofira madrugs ndiri muprayer band. Superintendent wapamusha wanokuchengetesa zvivazukuru zvisina PO box. No. Pane vangu vari kuSouth Africa Mwari 10 years variko chakuda hapana. Variko kuUK vanongotaura zvemaredzi. Ati why? Ati vevamwe zviri kuita wani. Kuvanoita kunganga zvezvete sezvoita. Kweisu vanongoimba tenzi tichazotoimba mangwanani. Where are we getting lost? We want to finish this. Tichazvipedza mukururama. We don't know the how part of it. But we know you have got 1,000 ways to solve one problem. And I'm praying.
mapofu murapenyi itau umbo wa Jesu runyararo raro nipenyi. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tauya panapa, tinosingopindira panapa, tatouya futi because of the promises dziri mushoko renyu. Ndodzatauya kuzoclaima. Sangano renyu rasumuka, vane hondo dzavo dzeupenyu dzisina unorwira. Vamwe havana wokuudza, ndivo vanotoudzwa nyaya dzacho. Vamwe ichirikadzi papa, asi mavarangarira. Zuva riya ramakatumira Elijah, makanga musina kuinda kuti anochonesa chirikadzi yeZarepathi, asi makainda kuti anotangira ipapo. Makore enzara akapfuura achicelebrata every day because ima muri mazviri. Mumaonero ake aigona kufunga senge Mwari vanda kundibatira kana vachititanga neni, asi toda kuzviramba pamasikati ano. Maproblems tinawo nguva dzose, asi pane basa renyu ratakatarisana naro, toda kuripedzisa mukururama. Hatizivi kuti maresources acho chamawanepi, and hatitorina kana capacity yacho. Vamwe misika ipapa inovararamisa yemadomasi anoora, asi Jehovha nekuda kwekusimuka kwetsoka dzavo madomasi ngaasaora nezita raJesu. Vamwe ibhero rinotengeswa pakarenda haritotengwi, vanenge vachingokomenta vachiti zvakanaka asi havatenge. Vamwe zvinongokweretewa, vanokwereta hava dzose. Kusimuka netsoka dzavo kubvuma Mwari kuti for the sake of this church tipedze Mwari. Toda kumboonawo madomwa ati agashire. We are tired of listening to other people's testimonies. Taneta Mwari nokuperekedza muchato yevamwe vezera redu. Tanzwa nokupiwa mazita kuti maofleya. Tanzwa nokuiswa kumafood committee. Kubasa tinotomukira sichiri kubuda hapana. Vamwe utano chaihwo inharo. Tino ma4 matype emapirisi ezvigwere zvakasiyana. Work out a miracle. Kana tingazova nepekureferensa, kana tingazobvunzwa nevana vedu kumberi uko kuti nhai mama nhai dad, chii chiri kuitika muupenyu hwedu titi tina Jehovha tiri kubva naye. Iye Mwari iye ndiye akatiitira izvi. Vamwe vasumukira vana vavo Jehovha, vamwe vana vavo vakasungwa namadrugs. Mabhana namaplakadzi anotenderera navanhu murodhi haagoni kusunungura vana vedu. Masocial organization haana simba iroro, iri simba riri pachikomo cheCalvary. Tauya Mwari sezvatiri, tiraiwo mukomana uyo zvakanaka, ndiye breadwinner kumba kwavo. Panotaugwa kunzi hamusi serious pakusapota basa, anenge achiplaza nokumainasi. Imbomuitirai zvinoshamisa because of this building. Mwari yamwe hamungatidaniri kutambura imwe muri muridzi wezvinhu. Muvengi watinyevezera kuti zvinhu zvechechi hazviperi. Izvo itsika yenyu yekuropafadza, munoti blessa, munomultiply through subtraction. Takada kuzviwisisa tikatadza kuzviwisisa. Aiwa Mwari, budiriro fo isangano renyu. Iyi chechi Mwari ndimi makailoketa panapa. Mwari ikafoila ka conference haisiyo inoshorwa. Vafundisi havasivo vanoshorwa. Inoshorwa izita renyu. Nokuti vahedheni vanofanirwa kuti vakasvika panapa vati pano pana Mwari pano. Kumabasa patinoshanda mabosses edu, they doubt you. Gorera tichavainvita kuti tizopinda navo, vati vakasvika pano vavone temberi yakavakwa naSolomoni. Vati zviro kwazvo Jehovha uri pano. Kune misodzi imwe ichadonhera pamuno panapa Mwari. Paauta inoenda kamira pairi panapa, pane imwe minamato ichaitwa. Imwe ichanamathira mamarriage, imwe ichanamathira vana, imwe ichanamathira mafinances, imwe ichanamathira utano. Mwari tikapedza this building, I'm pretty sure you will answer all of our prayers. Hakuna chinonzi no muvhokabhulari yedenga. Zvese ndihomwe rinotaura kudaro shoko. Ropafadzai vatana.
vachiri kukaminasi vachiri kuunza shoma iyoyo ichiuya. Ropafadzai kumabasa kwatinoshanda. Dzingai budli kumaindastri kwedu. Vanozvishanda Jehovha ngavaropafadzwe. Vanoshandira ngavaropafadzwe. Tinoda kuona ropafadzo yenyu. It is my prayer, Heavenly Father, that next time when we meet, toda kuneta nama testimony. Toda kuneta nama testimony because of this place. Titire zvakanaka Mwari. Takuenda kubreaka for lunch. Aiwa tine kutenda kuti patiri kubuda this building tatozara neropafadzo. Matotivhurira maclients atisina kujaira. Matotivhurira maregular clients vanoti hatitengi kana musipo. Takamirira mudzoke kubva kurufu totenga madzoka kuti basa renyu ripere. Tiitire zvakanaka. Vane kutenda kuduku sumudzaiwo kutenda kwavo. Vane kusatenda panyaya vapewo kutenda. In case pane umwe ari mucongregation asina kutenda, ngaamboshandisawo kutenda kuduku kwandiinako kuti Jehovha vanokomborera pabasa ravo. Chitikomborerai mutiitire zvakanaka muzita raJesu anogara nokusingaperi. Amen. Tichaimbisirwa namba 22 zvakare. Tichigara pasi. Mwari kudenga atikomborere. In